Tete chikala sukisa nawo basuzeri chibanga baita chadi mukadzi nokuti anoda kuzvisungirira. Ndakazongeza nas. Murume akambonzi mbona munogara nemukadzi. Ari pambaita. All right. Amai. What? No, sir. What? Tumekubura utaratibu ndani Mungu achelewe. Zachaura chacho. Kukura utaratibu ndani Syria. Na mwali tunataka chacho. Kufanya utaratibu. Uzinzwisisa here kuti zvere vachikukura. Taratibu. Zita ndiani? Suzenji wanga. Sapo. Gavinya. Mambo. Chichire. Aba chichi. Ndiyo. Pamakafa kunokudari. Akanobata ipsi Takabva kumweni ndakatanga kusvika kumba. Akasvika kumba ini ndatovana. Ndobva asvika achigara mudhumbenja mama vamweni vangu. Agara imomo. Ini ndobva ndamunza achitaura imomo ndobva ndati sezvo akagara mudhumbenja mama ndinongomusiya akadero. Ndavata ndaona pakati peusiku. Ndaona pakati peusiku munhu asina kupinda mumba. Ndobva ndamuka ndikaona chidhumbenja chakavhurika. Ndikabva ndapinda mudhumbe ndikaona akawaridza saga pasi akavata. Ndikamumutsa akanditi iwo ndisiye. Ndobva ndadzokera ndikanovata. Ndobva ndazodzokera futi kechituru. Ndikamuti kwemavata muno sei imba iri yenyu. Ndikanzi iwe ungandinyadzisa padare pamambo kundinyadzisa kuti handigoni kuchengeta vana avo. Ndobva ndasiyana naye ndikaenda ndikanovata. Akazotevera mumba muya akatanga kudhonza machira kwandipe jira. Ndikati jira handikupe. Ndobva agara pasi mumba imomo. Agara pasi achibaya foni yake. Ndobva azovata. Ndobva avata kumakumbo kwangu pamubhedha paya. Ndobva kwachenawo mangwana acho ndibva kugadheni masikati. Ndikaona abvisa hembe dzake mumba. Dzangu asiya akanda pasi mumba imomo. Dzimwe dziri panze. Ini ndobva ndangosiyana nazvo ndikaenda kwaSabhuku Chidziwa. Ndikanotaura. Vakanditi siyana naye. Ndobva ndasiyana naye kugara kwacho tasingataurisani. Saka nemasaini ekudiwa anekusadiwa. Sadiwa naye. Iwewe unonorara kumakumbo emukadzi. Yaita sei? Murume wakadai. I'm sorry. Ndofunga ndakati ndichibva kuno kwenini ndisvika kumba ndakaona vavata. Vanga vakakiya dhoni mukati. Ndozvakasakisa kuti ndizonogara muchitumbeni. Ndakagara vakamuka kuma10. Vakada kundimutsa. Ndobva ndaamuka ndikagara pasi. Last question. Isusu takati indaundo itabonde nemukadzi. Nokuti iwewe wanga waisa complain kuti mukadzi anorara akapfeka. Handikwanisi kupfeka kwaari. Iwewe wakanosvika wotadza nekara. Anga akakiya dho nemukadzi. Akakinura akauya akandimutsa ndikataura naye. Akandisiya muya. Ndikamuka futi ndakuda kuenda kumba kwake ndikaona akiya futi dho akamuka futi kwako pakati peusiku. Asi kusema kana kuti kuri right here semurume chaiye. Right. Yeah? You're right. Nature judge would right and problem. Was a such a one of our women in the Kumakumbo yemukadzi. Chakaita kuti ndirare kumakumbo kwachona ndechekuti anga akarara akakirosa pamasa. Ndikamuti zvedira uko akaramba. Ndobva ndangozorara ukakuno semunhu akava nechando. Saka problem iri kumukadzi siwa ari kuramba achikunyima masi. Amai muri kuita. Aiwa, ngataure chokwadi. Ini ndakatovata ndakatovhura dhoo nditozwa kuti auya. Ini ndikuma ndakaona dhoo rakavhurika riri kuchidhumbeni. Munhu aripi? Ndipo ndakamuka ndikaona akavata mudhumbeni akawaridza saga ndikamumutsa. Ndopakandipopotera ichi kwe ungandinyadzisa mudare mamambo. Ndikati kweni ndamunyadzisa ipapi. Imi makandimhangarira nyaya kwamambo. Saka ndikatadza kutaura zvatokonana. Iye ndopakasara akavata makazouya. Dhonda ndakangovhura. Ndopakaya akavata kumakumbo. Alright, kuparara kwemba kako. Iwe mukadzi wacho munhu. Haina ndichari.
Koiwe Aenda kungotambira zvose. manje unganiwana kuti vakadzi vakadai unoona kuita zvako uyu ukanyatsa kukapa mafuta mushe unoona vakadzi ava vanokanganisa, asi pamatare akadai anenge aripo matare awo kuti ngeananiswa, but haungarambika mukadzi kusvika pakati. Chinotuma kudaro pamusoro wedaro chinoita kuti ndidaro ndechekuti iye anoshandisa inini kuti ndindazomuramba, but iye akandiramba kare, nekuti kana munhu achirara akapfeka mumba zvinotongoratidza kuti nemurume wacho hatomudi. Kupaka kuvinga wavaka muchidhonzero wavangazirada wakapfeka Anga akapfeka. Kuimwa mai makavinga murume makapfeka? Ndanga ndakapfeka bhonzi ndaitonyara nekuti pamba patezvara. Parakapinda ungadai makasumura. Saka itoratidza kuti imwi mamai mune chipfindo chekuti hamusada umwe. Hakuna chimwe chinhu chinoita kuti imba idzodzo dziputsike senyaya yekunyimiwa bonde. Bonde ndicho chinhu chinoita kuti imimi muchovhedzane nemurume. Ndosaka uchinzwa vanonamata vanoti kana musati maita chinhu ichi tangai kudii kunamata, nekuti chinhu chikuru, basa guru risingaperi. So iwewe ndinoona senge kuti hausi kubata zvakanaka munhu. Dai uchitaura panapa ndakasvika panga akarara pachidhumberi ndikamubata ndikati gatirari tosepo, ungadai uchitotaura mashoko. Saka iwe uri kutora zvinhu zvisenge zvinhu zvedano. Wanzwira murume? Yes. Panyaya yebonde apo ndafunga ndave nemwedzi mitatu ndichihwa chibereko ndikakutanga kugwadziwa ndinchibhilidhi. Pamusoro pezvozvo ndandaudza kuti wangu mwana ichamugadzira zvandoda, saka inini ndizvo zvimwe zvandonyanya kutya. Apo kuda pachena manje. Saka izvozvo zvinogona kutibatsirawo sechokwadi kuti murume ari kushaya bonde nekuda kwekugwadziwa kwechibereko uye nemashoko awakanzwa mukati memusha ndo anyanya kukukwadza. asi iye kaanozviziva kuti iwewe ukunza chibereko Zvechibereko anozviziva. Imba iyi yakaparara kudhara, hapana chatingatsori tonyengerera. Iwewe ndiuri kuramba mukadzi, mupe gupuro, mutaurire iye nhasi kuti wamuramba, abude nepadhoiro. Mune zvamakashanda here mese? Zvinofamba unyogwa pasi kuti taura fati zvinhu wamurambira Ada kuzviuraya, arara akapfeka mumba, anotora vabereki vangu sevana vake, handipi mvura yekugeza. Handiremekedzi semurume wake. zvinhu izvozvo amai zvaita kuti musvike pakuramba, ende zvinhu izvozvo zvaita kuti imba yenyu itadze kumira. Kana zvinhu zvechokwadi dai maigona maishanduka nekushanduka muchinje zvinhu izvozvo nekuti zvinhu zvakaipa. Hamukwanisi kupfuurira mberi nekuramba muchivaka dzimba kana zvinhu zvechokwadi. Baba vemukadzi uyu vari baba tinorombo waipadhuzi wada ndikubaba vacho kana kuti muri kwavangu mwana wenyu aramba. Zvikonzero zvishanu zvaita kuti arambe ndo zvaarambiwa nazvo. Saka tiri kuzivisai kuti nhasi
mwana wenyu mukaona takusvika isusu musingatirega zvemunhu nhasi wazvisununga. Kana mune chirwere tine mureu revai nguva dare ndiro iroro, but nhasi tangokutsinzirai kuti tidziise kuti mwana wenyu asina munhu. Saka chikuru chiripo amai munobvisa yesu nekubvisa Zambia varume vokuona tichiratidza kuzvisunungura kubva iyevasi. Mune chamungade kutaura? Izvozvo munodzoka mudare baba. Ndoti achibva muno mudare haasina ngafu. Achibva muno mudare baba mwana wenyu waramba haasina murume arikunanga kumba kwenyu. Pane shona inoti kana achidzokera kumba kwangu anofanirwa kudzokera ichikudzoresa zvipafamba yake kudzora chete taune mwana. Pari zvino hazvisi zvenimi muri vali nemukwasha, pari zvino dare riripo pano. Kana mune zvamunoda mukwasha munogona kuripota nawe yachetaura. Nondidzoresa inyaya inenge isina kubva mudare, isina kupinda mudare. Ende tingadai tatobata kuti iwe unoda kurambirei mukadzi, saka mudzore nechidzoreso. Uyo anotaura zvinhu zvishanu zvirikubatika, akati bonde handisi kuwana, zvose handisi kuwana, so something like that. Zvaita kuti mwana wenyu azorasa. Saka tinoregai vaende kundosheyana zvinhu tione kuti zvakamira. Chake chandiona kuuya nezvinhu zvakashanda mumusha zvanenge vagwana nemurume wake. Kana ngoma kuda afuma manje mokwira dai. Uyu akutonzi ndikuda mombe yakati kana yeye kudzoresa ndipo meitaura ndanoona kuti inogamuchira ndaigamuchira. Kesi yenyu inenge yadisimisiwa. Kesi otenda beside umwe Zambia amai kudai nepapa magwenya kuteverane ni Aaron mkazi wabereki amai